Saka ndutaura zvakataurwa nemhepo tiri kwaKombore. Mhepo ichibuda yakabuda chinzinonzi Chimbwarara. Chibva kwaNyabanga kunoendiko kwairi kunzi yakakanganiswa. Yakabuda yakabata pamunhu pane mwana waKanyabanga. Ichitenderera ichidzowa nemukwa wese ichitendera dzimba dzese svika yapinda mumba. Now tapinda mumba kudaro. Takazonzi mhuri yakwaKombore yese ngaipinde mumba. Ndi mhuri yakwaKombore sho yakapinda. Wamwe wanga wakazara vanhu sezvatakaita izvi. Vakanzi watorwa chimbobuda chimboungane nemhuri yakwaKombore varume nevakadzi nevazukuru. Saka vanhu vakapinda mumba shuwa. Mdzimu wakatanga kugara pasi pachikuwa ukataura kuti warabereki hama dzangu ndakudaidzai. Ndauya ndini chimbwa ndakaurayiwa. Nekwamtukumira kwaNyabanga. Saka ndakabata ndiko kundaurayiwa. Zvino zvandakuzai kuraya kwandakaita. Hana kuraya nemunhu umwe chete eba. Ndakaurayiwa ndine vanhu vakawanda vanga varipo vakandibata. Panga pana Eric Mtukumira ndeNyabanga. Kozouya Wirinos Yamuno. Kozouya Kempton Mangenda. Kozouya James Makoni. Kozouya Tinashe Machena. Chazikana ndasiya umwe nandibatsirawo. Paguta kuna Kipero guta kuna mapipi. Mapipi ani? Makunura. Saka ndo vanhu vakandikuwadza iwawo vachindiuraya. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakareka nenhau yekunyanga. Ndofunga munotondera mhepo ichitaura vanhu vakaiuraya. Nhasi unoka ndo vanhu vatinoda kuunza muchirongwa munzwewo kuti vanenge vachiti kudini. Asi tisatangisa chirongwa chanhasi taona zvakakodzera kuti tikupei maupdates ezviri kutora nzvimbo. Tanzwa kuti muri kugunun'una nekunongedzerwa kwekuita mwana wenyu. Ndapi mashoko aminawo? Ini handisiri kugunun'una asi kuti zviri taurisiro zviri kutaura mwana nezviri kubuda zviri kuenda kusiyana. Saka hani kuti ndikumubvunzisisa chokwadi chayo asi asana nyasobata chokwadi chacho chekuti ari papi. Asana nyasobata chokwadi. Iye ari kupi? Haana kuuya bandi zoti haana kuzviudzwa ekuungana. Fane kuamukira kwenu. Kana muchitondera pana baba vaya vairambira mwana wavo kuti aiwa wangu haana kuponda. Baba ivavo tine information yatatambira kuti vakatora mwana wavo vakaenda naye kuMozambique akanobatiswa badza ndokutsva maoko zvichireva kuti hongu akaponda. Tichazokupai zvizere munhau iyoyo. Tozoenda kune mukomana uya wokunwa poison. Pamukomana iyeye vazhinji vakatiti ko sei musina kumhanya nemunhu kuchipatara. Chatoda kukuzivisai ndechekuti isusu tiri vatori venhau hatisi ambulance uyezve hatina munhu anenge atidirirawo mafuta ekuti mhanyai naye kuchipatara. Pasina izvozvo zvakare ivo pachavo vemumhuri vaive netransport, vaive nemeans of transport. Saka tisu vanani kuzomhanya pamusoro penhau iyoyo. Zivai zvakare kuti inhau yengozi. Ngozi ukada kubatsira pese pese inogona kukuvhiringidza. Naizvozvo ndizvo zvakaita kuti tinge tisingamhanyi naye mukomana iyeye takati aiwa ngavazvionere. Tochizodzokera panhau yake iye mukomana iye ari kunzi akashayikwa marumwe zuro haasi kuzikanwa kunzi akaenda kupi asi poison haina kumuuraya. Iye wacho haasi kuzikanwa pari zvino kuti akaenda kupi. Ndo maupdates atada kuti titange takuzivisai tisati tatanga chirongwa chedu chezuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
Pamsoro yara baba. Pamsoro yara mai. Ndini ndonzi Lamion Sanyamao. Ndino umwe akadumwa pachitiko chakaitika. Wimufi anga risawira wangu. Zveshuwa zvakaitika iri Mande tiri pashopa. Ini ndandiri mushopu yanga chitamba sinuka wari panze. Saka wakazoita kunetsana wari panze semunhu ndandakadhakwa ndiri mushopu. Ndakangonzwanzwana wari unetsana panze apa. Wari upushana pasinuka. Saka ndakabva ndati handidi zvengozi. Ndakuenda kumba takungopushana ndiri pavharanda paya. Saka ndakakwira gomo rinongopopota nchiti handidi zvengozi ndichienda kumba. Ndapfura pasabhuku edu ndakazosangana nemukomana anonzi Kimpton Mangende. Tibva tangoenda tese kumba. Svika ndo zvandakaona panguva yacho iyoyo. Zvekurohwa kwake hamuna kuzviona? Handina kuzviona. Ndakaramba kuenda paanga ari paanga achinzi ari kurohwa. Asi makatozvinzwa kuti ari kurohwa? Ndakanzwa kuti apushwa. Adonhera pasi anga rubata mabhora esinuka. Ndakazvinzwa izvozvo. Saka ndazokwanisa kusvika ipapo. Maita basa. Saka ndopa ndakazopiwa mutongo wangu nemufi. Ndikanzi ubhadhire 600 kusauya kwawakaita pandakakuiswa nokuti uri sawira wangu. Saka ndo mutongo wandakazopiwa nemufi uyu. Makatobhadhara here? Handisati. Ndakakwanisa kubhadhara mbudzi 2. Zvimwe zvese zvanzi kusvika muna June gore rino yanonga wakwanisa kuzvisvitsa. Makadiwa bereki. Ini ndinonzi Renos Sanyamawe kana kuti Nyamuno. Ndiku Yesu wangu mumhosva iyi yekuti inini pakufa kwakaita mufi ndandisipo. Pakufa kwemufi uya ndandisipo. Ndikungonzwawo ari kuti ndaibvawo kwandaibva. Vanhu ava ndokundiona ndobvambotiza wazonditeera vachindipa mari $50 nemaswitsi vachinditi shamari zvatoita pana paibasa redu sazotaure. Inini izvozvo ndinopikisana nazvo nokuti musi uyu ndina kubvira ndambofamba ndinobvira ndambosvika kumhiri kunoku kana kumashopu kunoku. Ndodambudziko rutondinetsa mumwe mangu kuti zviri kumbouya sei kwandiri, zviri kumbofamba sei. Inini nokuuya kuno kwacho nekumashopu kwacho nekwandaibva kwacho handina mbobvira kwandamboenda nandiri kumba kwangu. Iri dambudziko rutondinetsa ndokutofungudza kuti tinobatsirika sei. Ndo zvandinoziva pano sawira wangu chimuka ndanoizi naye ende angati sawira wangu chaichai. Zvakaitika mamuri kupi imi? Ndanditori kumba kwangu. Mamuri muarea yenyasi apa hamuna kusvika? Handinambosvika namashopu kuno. Saka kana mhepo iya yakubata ichitaura izvozvo tingati zvaakurevei? Handisi kuziva rizvi kutaura kuti kudii. Ndo zvekutondinetsa izvo ndo zvandoda kutotsvaga kuti mhepo yekuzoti nditi iwewe uri ziso rangu wakaona asi hauna kuzotaura pakune vanhu kuti ndakaona vanhu vari nezvavari kuita. Ndo pakutaura mhepo ndo zvandakanza zvichitaura mhepo kuti hauna kundibata. Madi? Imi hapana chamakaonawo? Handina chandakaona. Asi ngatiti mhepo yacho apa taita hedu munyama utasvika mhepo yacho isipo. Mhepo yacho yakakwanisa kukurukura imi muri apa mhepo iri apa munokwanisa iri kunzwanana? Tinogona kunzwanana. Mafungira ndinogona kunatsa kugara pasi chitaura ndinotaura chokwadi chakaitika. Nokuti inini musi uyu kauyu zvaitondinetsa nditori kumba ndichitonzwa noise vanhu vepasunuka apa nditori kumba kwangu. Asi kusvika kuno handina kusvika kuno. Saka kutondinetsa kuti mhepo yekuti wakaita ziso rekuona usina kugona kuzotaura kuna sabu kana kuvanhu kuti pane vanhu vandaona vachiita basa ravo. Ipapo ndo vanhu ndiri kupikisana napo kuti handina kuona kana dai ndakaona kana ndakataura muchokwadi kuti zveshuwa ndakaona zvakadai. Izvi zvitsva kwandiri hapana chanotomboziva. Ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Tongai tinzwe vakauraya here vakomana ava kana kuti havana? Munoionawo sei nhau iyoyi? Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatsangana imi nezvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Asi senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.
Thank you.